Ndinoitwa Mambo Zimunya. Ndakagadzwa musi wa8 May 2024. Nzvimbo inonzi Zimunya inzvimbo inobva kuNaodzi uku tichiganhurana neMozambique, tichizobva kuWengezi tichinosvikazve zvakare muguta reMutare. Mambo Zimunya umambo hwakatanga muna 1864. Ndo pakatanga kugadzwa the first chief Zimunya ainzi Muchakaruka. Saka ini ndinobva mumba yanonzi Munyarari, aiwa first born yachief Zimunya. Tine maheadman anoita 5. Headman wekutanga anonzi Nyakunu, nanhasi aripo because it's the only substantive headman. Kozoita headman Munyoro waiwa paacting. Koita headman Nyamana was also acting. Kozouya headman Chigodora was also acting. Kozoita headman Chitiyo kana kuti Muradzikwa ndiwo was also acting. Saka mutemo weTraditional Leaders Act unoti headman akadarika 2 years haachagoni kuramba iri muofisi echienda pamberi. Ndo zvakaita kuti timise mamwe maheadman 4 iwawo. Tichiuya pana headman Chigodora, takawamisa ngenyaya yesocial media. Kwaiuya zvichemo zvakawanda zvaibva kune vanhu vechikomplaina kuti vakanga vakutonga vechida kunyanya kuwanza zvinhu zvinonakidza maviewers. Saka pakazoitika inonzi conflict of interest yekuti ivo samambo vakanga vesingachatongi nyaya zvakanaka ngepamusana pekuda kuzofadza vanhu vaizonga vechivateerera pasocial media. Takavashevedza ndikavataurira kuti hazvigoni kuti madzimambo tinyanye kuwanza kuda kuenda pasocial media. Tiri vanhu vechivanhu, as much as vanhu vesocial media ichikwanisa kuda dzimwe nyaya dzinobuda mumatare, asi chinangwa chedu chepasi chigare sevachengetedzi vetsika hachisiri chekuda kuzofadza kana kuchaja vanhu mari dzakawanda dzekuita kuti vanhu vanozochema kuti pave kuitika abuse. Ndingati ndiwo zvimwe zvezvinhu zvetakawamisira, uye nyaya yekuti nguva yavo yekuva muofisi yakanga yapfuura because sekutsanangura kwandamboita mutemo unobvumidza headman kuita makore 2 chete. After 2 years ino expire contract yekuita headman. Sevatungamiriri vechivanhu, semadzimambo, tinofanirwa kutonga vanhu vedu nerudo, uye hatifanirwi kunyanya kuvaomesera zvakanyanya kana pechinga paita dambudziko kana kuti pane washaya pamba kana kuti pamusha. Vanhu vauya kwetiri hatifanirwi kuvachaja mari dzakawandisa, asi pamwe pacho tinozodzoka tichiona kuti mamwe madzishe vanozopedzisira vechida kunyanya kuchaja vanhu kuti vaite mari yakawanda zvinova zvisiri izvo. Pane nyaya dzakati wandei
dzisingatongwi nemaheadman dzinofanirwa kuendeswa kwamambo. Ndingati tinotanga pana sabhuku. Pane nyaya dzinoenda kuna sabhuku dzingava nyaya dzekuenzanisa kazhinji ndo dzinowanzokuoneka excuse me, padare pasabhuku. Pozouya padare paheadman, pane nyaya dzinotongwa padare paheadman, asi zvizhinji zvakadai ngenyaya dzekuripwa kwengozi inyaya dzinoendeswa kwamambo dzisingagoni kutongwa padare paheadman, iri nyaya yakadai nekuenzanisa zvakaita makotsi, kuti kune magistrate court kwozouya high court. Saka izvozvo zvimwe zvezvinhu zvanga zvaakukanganiswa nemaheadman kuti vakanga vasingachapfuudzi nyaya dzaifanirwa kuenda kuna mambo, vechibva vandodzibata padare ravo dzichiperera ipapo, zvinova zvaiva kunze kwemutemo. Hakusati kwaane masubstantive, tiri mubishi rekutsvaga the rightful candidate anotora zvigaro zvavo, uye muchiziva kuti kana munhu echinge aita acting head haazogoni kuita substantive, ngekuti ivo vana headman kuti vezotwama acting akanga akabata zvigaro zvaana baba wavo, zvichireva izvo kuti imba yavo yakatogara headman. Saka hazvigoni kuti hudzokerezve zvakare kuita substantive head, baba avo aiva futi substantive head. Saka pari zvino tiri mubishi rekutsvaga masubstantive head achatsividza nzvimbo dzavo. Ndezvipi zvinhu zvamuno kana munhu amiswa pakutonga saheadman chigodora, zvii zvamakabvisa zvamavatorera zvinoratidza kuti haachatokwanisa kutonga nyaya dzemudunhu ravo? Chekutanga ndechekuti kana munhu abviswa pahuheadman, tinotora zvinhu zvehurumende zvakadai ngemabheji kana kuti matare, uye inonga yave mhosva yemapurisa yekuti akagara dare anosungwa, ngekuti once tanyora tsamba yekuti hausisiri mushandi wehurumende hazvichabvumidzwi kuti ezonga echiita dare. Zvinhu izvozvo zvakatodzoka zvava nemwedzi inokwana kuita 3 tavamisa. Saka zvinhu izvozvo zvakadzoka maringe nemutemo unoti kana uchinge wabuda muhofisi unofanirwa kudzora zvinhu zvaunonga wakapihwa nehurumende, uye zvave kunze kwemutemo kuti uchagara dare, hazvitenderwi. Kana tichinge takawamisa sekumisa kwetakaita, kana headman akaenda pamberi, of which macopies etsamba idzodzo aripo, anosungwa nemapurisa kana echinge aita dare. Vanhu vanogona kungotaura zvavanonga vechida, asi kuti vezotyora mutemo wechiziva kuti nyika ine mutemo havazoiti saizvozvo. Hakuna munhu achaita dare pamaheadman etakamisa, ngekuti takawamisa zviri pamutemo, zviri maringe neTraditional Leaders Act uye nenguva yekuti macontracts avo akaexpire. Takamisa headman munyoro, and zvinhu zvatakakomunicata kune makanzellors enzvimbo idzodzo nehutungamiriri hwehurumende huri munzvimbo mwavo, uye tikaudza masabhuku anoita 27 aiwa pasi pavo. Saka tinoona kuti shoko rakasvika. Tichizouya tina headman chigodora, vaiva nemasabhuku 15 takawamisa. Anonzi Chenge. Takamumisa uye tikaudza masabhuku nakansela wenzvimbo iyoyo
tikaudzazve zvakare utungamiriri hwemapandiko ehurumende anoshanda munzvimbo iyoyo, endi tikatsanangura zvakakwana kwaari kuti akaita dare, musi wanoita dare rake zviri kunze kwemutemo rinenge rave basa remapurisa enyika eZRP. Headman Chitiyo tikaitazve zvakare saizvozvo, tikavaudza, tikavapa tsamba. Saka tinoziva kuti vanhu vanoziva mutemo hapana munhu angazoenda pamberi nekutyora mutemo, ngekuti vanoziva kuti majeri haana kuzara akamirira vanhu vanotyora mutemo Masveta. Right. Konyaya dzekumanikidzirwa kuenda kun'anga, munhu asingade kuenda kun'anga, dzanga dzichiitikawo here mune matare ewa maheadman amamisa? Nyaya dzekuendesa vanhu kun'anga inyaya dzaiitika, ichokwadi, uye dzichitosimudza kusaikuwirirana nevanhu, ngekuti isusu hutungamiriri hwechivanhu vatema tinoziva kuti kune zvitendero zvakawanda zvinoita kuti umwe munhu anoti inini handiendi kun'anga, umwe chiti iye anodaira muzviprofita, mumwe chiti inini handidairi muzviprofita ndinodaira kun'anga, zvichingosiyana nekuti munhu iyena anotendera zvipi. Asi isusu semadzimambo hatimanikidzi munhu kuti ende kun'anga zvichiva zvinhu zvinonga zvisingapindirani nekutendera kwemunhu iyena. Okay, asi zvanga zvichiitika here kumaheadman enyaya, kana pane vanga vachizviita according kumacomplaints aiuya kwamuri ndimaheadman ani nani? Zvainyanya kuitika kuna headman Chigodora, ndiwo aiva nen'anga dzaibva kumarondera nedzimwe nyaya dzakadaro. Saka ndiwo wainyanya kuzoita macomplaints ekuzwi tiri kumanikidzwa naheadman kuenda kun'anga, zvinova zvinhu zvevaiti zvinotyora kodzero dzavo dzemahuman rights dzekuti munhu anofanirwa kudaira muchitendero chake kwete kumanikidzwa. Okay, takamirira kutsarwa kwemasubstantive. Nyaya dzanga dziri mumakoti aya dziri kutongerwa kupi? Dzakatombomiswa here kana kuti? Nyaya dzainga matare iwawo pari zvino dziri kuenda dzese kuna mambo, ngekuti hapana mumwe anokwanisa kudzitonga, dziri kuenda kudare ramambo Zimuya pari zvino. Right. Kupedzisira mambo, Headman Chigodora nenyaya yesocial media makambogarawo navo pasi here mukataura navo maybe before mavamisa nenyaya iyi, kuvapa warning kana advice? Ini pachangu ndakavasvedza, tikagara navo pasi ndikavaonesa kuti zvinhu izvi hazvizoiti zvakanaka. Saka ndakafunga kuti dzimwe nguva vanzwisisa, asi tinoona kuti zvinhu zvakaramba zvichiitika, asi ndakavaudza ndikatovachenjedza kuti vasaramba vechiita izvozvo.